Aiwa, ndichida kutenda muri Zimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Ndichida kutenda zvakanyanya nekuramba muchitsigira maprograms edu ese atinouya nawo panapa paSaint TV. Sekuzova kwenyu kuti inisa Uncle Saint basa rangu kuti ndinge ndinokupai zviri kupisa panguva iyoyo. So zvamai manje vari kupisa ndiBaba Mutongi. Sekuzova kwenyu kuti Baba Mutongi ndiwo vaive kumbotaura kuti zvoni hakuna anoprofita, ndisina kutendera kuti anga ari anoprofita. So Baba Mutongi ndo vanotaura kuti ivo ndiwo mukuru pavaprofita vese. Aiwa, chekutanga kana wanga usati wasubscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, that is on Saint TV Facebook page. Pa TikTok zvakare tavepo tichinzi Uncle Saint. Basa chienda mberi nchitoti makadii kwese kwamuri. Aiwa, maoko enyu awo hanzvadzi, vana vehanzvadzi dzangu, hanzvadzi chamai venyu ndini Gotwe mbama na mai venyu. So nasi ndigere na Baba Mutongi. Baba Mutongi regai ndokwase. Aiwa, isusu takasimba. Tinokwasa ine mchinjikwa mitatu. Makadii. Aiwa, tiriadedu kwakadii ako. Aiwa, kuri nani. Aiwa, zvinotenda. Tinoda kutenda kuti nemukana wamatipa unoyo tinge tiri tinokurukura chero panze zvapo pane queue yevanhu varipo vada kuonai. Thank you so much nekuti tendera kuti timbopinda tikuonei. Aiwa, chokwadi. Munogona kusangana nemhuri yeZimbabwe. Aiwa, mhuri yeZimbabwe makadii mese. Ndinovimba kuti munongoziva kuti pasi rese ka anotekeshera ndini nekuti ndini gungwa handipwe. Ndine mashoko andoda kuti nditaure pamusoro paMai Jeremiah. Kuti hazvinhu zvakaoma asi ini ndakazonamata nazvo ndichiona kuti ko zvinhu izvi zvafamba sei kuti zvizosvika pazvira. Asi ndiwo nguva yandaona ini kuti vakomana dzanga dzitori mhepo dzanga dzakavaputira ari mabasa erima nemweya yezvikwambo zverudzi rwevanhu ava vakasvika pakuita chinhu chakaipa panyama yavo kana paropa ravo. Saka naizvozvozvo tirongoramba tichivaisawo pamunamato kuti Mwari avatungamirire pamwe chete nokubata musha. Unoziva kuti kana zvinenge zvakadai so kazvinge zvaitika mumwe nemumwe mashoko anotaurwa navanhu vanoseka vakawanda asi vanenge vachitsvaga ndechekuti musha uite se upunzike. Nekuti mashoko kumurume unogona kuti ase unozvitambira kana uine mudzimai wako muri mumba, asi kana wawega wakunzwa kumambono mwadoro nokugosha mashoko anenge otaurwa nevanhu saka ungaite patombodai zvinhu zvinokudzosera kumashure. Zvinhu zvezvi zvakafanana izvozvo but tirongoramba tichibata minamato kuti zvinhu zvavo zviite se zvifambe zvakanaka. Ndotenda futi zvakare pakati pealbum ndine mashoko futi mamwe andakataura kune rimwe page asi ndikati no ndaona Japreza abuditsa masongs ake ende zvesho achangoti tekesherei kunguva diki asi kunguva diki atekeshera kudero. Ndaona inini Oriano arira zveshuwa zvekunyatsonzwa kuti mukomana ari kuita se ari kusumuka. Kuti Japreza achange azongofanana naonana namapfumo zvokungoziva kuti no kuna Japreza ndiye akanga achiita se achirira, asi uyu mufana uyu ndaona asumuka ine zvokuzikamwa pasi rose chaizvo. Izvozvozvo Mwari akanditi ndizvitaure ende nyika izvite se izvizive sezvazviri. Alright. Saka kureva kuti imimi munenge muchitoona zvinhu zviri mberi zvisati zvaitika motogara mazoona. Chokwadi. Sematauriro atiri kutoita ndo mafambiro azvichaita. Alright. Kwozotiwo tikada kutarisa baba pane nyaya yezvemitambo. Tiri kuona kuti of recent pauyawo timu yeScotland yaita kuti nezvemitambo yenhabvu munge muri munoita sevanhu vane chidokwa kana kuti vane shungu dzekunge vari vanodzoka kuzosapota mutambo wenhabvu. Vamwe vakanga vasingatosapote zvachese. Tikada kutarisa kuti kune kunyangwe vangava vanhu vechidzimai nevasikana vamwe vakutoonekwa vachitoenda kumitambo kunenge uchitamba naScotland. Tiri kuti zvii zvichange zvichiitika mugore rino iri zvikuru sei tikada kutarisa kuti pane maligi ari kutambwa zvichidaro zvichapera sei? Ini ndiri kuti kune vanhu vese varikuda kunge vachizotamba bhora sezvo bhora rakuda kuenda kumafainal kwamupfiga nebwe
munhu wese achanga achida kutamba zvingaa mabetway machii zvese zvinoenderana nebhora. Ini ndiri kuziva timu ichaita sei ichawina. Dzekunobhetewa uko ndiri kuziva ichawina. Saka wese whatever munhu kwaari ngaabate isusu timuudze kuti ita zvakati. Chako chete kutsvaga jira regreen kwaunenge uri ikoko. Ini jira regreen iro ndinchakuudza kuti ita zvakati nezvakati. Chimwe chacho ndichazotaura, chimwe chacho nemunhu kana achinge ati no inini mudhara mutambo uyu wakupera, mutambo watsvuka ropa uyu tikuda mari. Pakupera kwemabhora ese ari kuzoita se ari kuitika pamutambo watatarisa uyu mutambo wekuti dzechinzi dzadya mumunda masabhuku. Saka ipapapo tiri kuti vari kuda mari uyai musangane nemutongi, vari mudhuze uyai pano, nekuti indakati ndikati vanhu vazhinji vanogara vachita vachitanzi mucheka weyelo ndo mucheka wepfuma. Zvino ini mucheka weyelo ndoda kuutsipika zvokuti pasi rese rino iri nemachechi akawanda jira reyelo richadzika radzimika mavari, asi ndoda kuuya inini mucheka wegreen. Mucheka wegreen ndo wandoda kuti utekeshere nyika yose nepasi rese kuti ndo wava mucheka wepfuma. Vanhu vaiti mucheka wegreen ndo unoita kuti upenyu hwemunhu hufambe, asi ndoda kuti mucheka wegreen uve pfuma kuvanhu. Nekuti hatingati isusu mucheka weyelo ndo wapfuma, green ndo upenyu. Izvi munhu karota uchifamba pagreen ndo pane upenyu hwemunhu ipapo. Saka inini mugreen imomo mombe tikaisa masora akatsva nezuva haigoni kufura, asi ikaenda pagreen inoita sei inofura ende igosimba. Saka ini ndio mune rugare rwangu. Alright. So takanzwa futi chimwe chiitiko chekuti imimi baba pane vanonzi baba Samson. Tinofunga maimboonekwa munawo dzimwe dzenguva, but kune kuri kubusimuka nyaya dzekuti imimi makazoonekwa kunzi mune simba rakati wandei kuvadarika zvekupava kutoti havachatode kana kunge vari padhuze nemi. Zvizvi zviri kuitika inyaya dzatinongonzwa dzekuti pane kakavadza nekusanzwanana pakati penyu nachiremba Samson. Pane nguva yekuti baba Samson akanga achitaura kuti ndine simba rechakati, ndiye simba rechakati. Tikaiti aiwa kana uine simba rechauinacho chiuya kapa ground tiratidze masimba, iwe uitewo simba rako, ini ndiratidzewo simba rangu. Saka ipapapa pasati pazonyatsobuda zvakanaka kuti auye azoti ngatiratidza masimba aya. Saka anenge ari kutyira kure, ende iye zvakare mwana mudiki panyaya dzepawa idzi. Indakati enda henyu munotumira vanhu nyuchi, enda henyu munoita zvose, asi ini ndichauya bedzi nekutaura. Asi vachange vachiuya kwandiri inini mukutaura kwavo, ini ndichanchigadzisa kuti zvinhu zviite sei zvifambe zvakanaka. Saka pane pajeka because vanhu vazhinji vari kutobvunza kutoti takanga tamboona seunge mutungamiriri baba mutongi vari kunzwanana patozvinezvo atichakuone muri mese kwenguva yakareba. Inyaya yepawa pashaikwamukana wekuti munge muri munoratidzana. Inguva iyoyo mboto kanawo munhu ati uyai baba mutongi timboonanawo titaure, unoziva kuti umwe munhu anenge achida kupiwa mazano ekuti ko chakati chinorapika sei, ndomutoti no ukadai zvinhu zvinofamba zvakaita sei zvakanaka. Because ndiri gomo guru, mugomo guru ndo mune zvese. Saka mazuva anawa atiri ndezvipi zvamuri kunyanyo konzentreta nazvo kana zvamuri kufokasa nazvo akanyanya kubatsira matambudziko? Mazuva ano vanhu vemaini ndo vari kuuya zvakanyanya, ende tikuvabatsira kuti zvinhu zvavo zviite sei zvifambe. Zvafane mundaraunda mwanga agara munomu, kumaini kwake kwanga kusiri kufamba, asi zvekumaini kwake kwakuita sei kwakufamba zvinhu zvake zvaakuita. Saka vanhu vazhinji vane mamainzi tishedzei, tinoita sei tinouya kwamunenge muri. Kozouya futi zvakare vamwe vanhu vanoida go back to sender. Izvo hatisi kumboita kutamba nazvo. Tino munhu anoenda kwaakabva, nyama inodzokera muvhu, mweya wodzokera kudenga. Kana mweya wako uchinge wakatadza unoenda kuna Satani, ndokwaunoenda. Saka isu tiri kuti vanhu izvozvi zvobva tanga nyaya go back to sender, vanhu vacho vawanda vari kuuya pano, ende vanhu vari kudzorera
chakaipa kumuridzi wacho. Zvafanira kuti munhu ongorwarirwa nemwana, mwana unge akangorwara, kungorowa nezvishiri, kungoita urwere usinganzwisisiki, touya toti aiwa uyai kuno tidzosere chakaipa kumuridzi wacho. Nokuti iwe munhu unenge wakazvarwa zvakanaka ende uchifamba zvanga usina panorwadza, wozongonzwa wakandwa zvipotswa nemunhu, wangwa nerima rinokutera, mungava mubasa mako kana kuti nekaseu, ungona kaseu yako wainge uchimbotengesa mota 5 wautengesa mota 1, pamwe pacho hauchatotengesi mwedzi wosvika pakuita sei pakupera. Saka tiri kuti vanhu vemakaseu uyai zvakare tigadzire basa renyu riende kumberi. Vari kutangawo kuvhurawo mashopu, vari kutanga kuitawo zvinhu zvavo zvebhizinesi riende mberi. Indinogadzira zvoti chero munhu anga asingadi kutenga mota, amboti ngaimbodarika pakaseu apo tingodongora nobva kuti mune mota dzakanaka here, unosvika chete pakuitenga iye anga asingaide mota iyoyo. Ndinoita kuti zvinhu zviite sei zvifambe. Namwari ana achizviti zvimasondosondosi togadzira rurimi. Parurimi apa ndine nyora 2 bedzi ndotemera munhu parurimi ipapo. Rurimi ndobva ndaudza kuti enda wakadaro mangwana makuseni ofuma uchizorera cooking oil yandinendaita zvandendaita. Chese chaunotaurawo chinotapira. Serious? Zvinhu zvese zvinofamba. Kochiuya zvakare vamwe vaya vanachida kuiswa mbhodhoro kuti unenge wanetsana nechibhebhi chako, but chibhebhi chako unenge uchiri kuchida, tinotora bhodhoro, totora picture rako nepicture remunhu wako, tunoisa mubhodhoro tovharira. Tikaona kuti no vamwe vazhinji vacho havasombowana mapikicha, saka vamwe vacho nani pamwe vanenge vachingoziva zita, saka zita ndoparodza tsvaga mucheka muchena unyore zita rake woita zvaunoita, tokudza tichisa zvakati nezvakati mubhodhoro yomo. Unochukuchudza, ukachukuchudza nhasi uchiita zvauri kuda wobva wanwa, kuswera mangwana futi wochukuchudza futi uta zvauri kuda wobva wanwa. Zvese zvaachaita munhu iyeye iwewe unenge uri mupfungwa dzake. Angoti fambe pano nokutauni wotofunga kuti madhamu muriko here, mamboswera seiko? Rudo tetadzosera rudo pakuita sei pakutanga. Ndo zvinhu zvatinoita. Uye zvakare kozoita vamwe vanhu vanonetseka zvakasimba nenyaya yekuhurirwa. Kuno isusu tinosunga nyangwe dashboard ranga rakakura zvakaita sei, tinokasunga kukasiya kakatukutuku so. Ndo zvokuti murume akabuda mumba akaenda kunorara nemumwe munhu, paanodzoka kumba kanodzoka kari kadiki. Ndo magadziro atiri kuita kupi kuno kuvanhu vanenge vachiita musikawa. Tichida kuti marriage dzitese dzichengetedzeki kunyadzisa Satani. Unoziva kuti dzimba dziri kuparara dzakawanda muno muZimbabwe. Saka toda kudzima vari kuchata vagare mudzimba dzavo zvakaita sei zvakanaka. Bozi vana vazhinji vanasikana vari kuuya kunozotora munamato wokuti vaende vanochata. Iwe wachata nemwana wavanhu wakumutambisa futi, wakuda kuti mwana wavanhu adzokere kumba kwavo. Zvonyadzisa kuti iwe wambochata gore rineri woonekwa gore rinouya iro futi wawapamba pamai nababa, hazviite zvakanaka. Saka izvozvo ndo zvatoda kubatsira kuti zvibude zvakanaka. Vamwe vana vekuti chero vachitodzidza zvinopinda noku zvibuda noku. Achidzidziswa apa aitonyatsokunzwisisa kuti ndikudzidziswa zvinhu zvakati, but panguva yekuzoti ngatichiendawo pabhuku tinyore zvinhu zvazvo zvobuda mahari. Saka izvo zvinoitiswa nemhepo dzakaipa. Kakungotanga ngokanganwa zvisingaite sei singanzwisisike, tinozvigadzirisa futi zvakare kuti zvibude muvanhu zviite zvakanaka. Aiwa, baba Mutongi toda kutendai nemashoko makuru amange muri muno taura nesu. Muri yeZimbabwe nhamba dzavo ndo dzataisa pascreen, hatiwanzoviga nhamba dzavo, tinongodzisa pachena. Dzimwe dzengomba wanga uchitaura une zvimwe zvawatobatawo zvawakutoti izvi ndinogona kumbonozamawo kuya ndobatsirwa. Vanhu vakawanda baba Mutongi vanotituka, seindi uri kuposta baba Mutongi uri kudai, but to my surprise ndiritori panapa pane vamwe vanhu vandatoona vari panapa vatodrive kutouya kuzoona baba Mutongi, vakatoona paonline paSaint TV pamwe kwana Zigo zvidaro. Anditi so ende pane vamwe vanotozouya futi vachitoti ini ndakabatsirwa zvinhu zvangu zvikadii zvikaita, asi takamboita chikambeki izvo. Chikambeki chekuti izvi vauya vanhu zvazvina kudii vozodzoka asati. But so matambudziko anosiyana hama dzangu, ende iwe kana usina dambudziko muupenyu hwako tinoti makorokoto. Dambudziko risatirambo kuita kuti uende kuchechi, uende kun'anga, uende kunotsvaga kubatsirwa. Ayo makorokoto enyu imi mune upenyu hwakadirwa shuga. Asi kune vanoziva chaicho chinonzi upenyu
unokusundira kwese kwese ndoza tiuya kuna ana baba Mutongi totoziva kuti kune vamwe vanotouya vachitobatsirwa kuno vamwe vachitozotendawo vamwe vatozoti uncle makadaiwo ndakukuisirawo ka $50 nyaya dzangu dzakafamba baba uncle ndombokuisirawo ka $10 nyaya dzangu paya dzakadii dzakafamba ndandatopererwa. So mukatoona chiramba chidzoka kune imi kana musiri kubatsirwa amakorokoto tinoti zvakanaka upenyu hwenyu hunotapira seshuga kune vamwewo vanenge vachitobatsirwa saka usanyanyotuka nekusvora zvinenge zvichiitika panapa. Thank you so much baba Mutongi maita basa nekutipawo mukana kunge tiri tinokura. Aiwa tinotenda from Uncle Saint na baba Mutongi Saint Mutongi. For now it's much love and God bless.